chokwadi chiri kubuda pachena kuti VP Constantine Chiwenga aremera even the leader, mutungamiri wenyika pamwe chete nezvigananda zvose panguva inoi. Pane chiitiko chinoitika chinoonekwa kunzi after mutungamiri wenyika Mazodanzo Mnangagwa auya akajoina aiwa that slogan yekuti pasine zvigananda, panguva ine vanhu vabva vauya vakatanga congratulata VP Constantine Chiwenga achiti aiwa uku ndo kunonzi kurema, kusvikira pakuti zvigananda pachazvo zvakuyawo zvichitoti pasine zvigananda. Sanapinda mashoko anobuda nyorwa panguva inoi, ndibva subscribe like on the bell icon. Mira masvingo inobuda nyora ichiti General Chiwenga has won Zimbabwe's battle for the mines. Just 4 months ago, he introduced the derogatory word Chigananda during an address at YTSccc to refer to Zimbabweans who are rich from ill-gotten wealth. The word has taken the country by storm. It has replaced and buried the then common binga, a term used by the majority to revere the corrupt. Everyone, including President Mnangagwa, is talking about Zvigananda. Zviganandas are even being geared at football matches. What a successful consciousness and reorientation campaign general. Tomasvika panapa VP vachicongratulate vachinzi aiwa general wedra vakangoya vachiuya panguva ino vataura chiti zvigananda pavakauya vakawipa off wedra kuti mbinga yashandiswa kuti nhiki mbinga yazodai panguva ino vachizoyarenera kuti chigananda panguva ino rukonekwa kunzi zvigananda pachazvo even mukatarisa kubhora uko zviri kudyiwa zvigananda panguva ino kuri kuonekwa kunzi even nemutungamiri wenyika aiwa auya akajoina the slogan yekuti pasine zvigananda. Zvinotaridza kuti VP Constantine Chiwenga aiwa approach yavakashandisa yekuya vachitakla corruption yavakati security threat iri kuonekwa kunzi aiwa vari kunyasa kuziva zvinhu zvavo. Mbotidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi zvamuona general panguva inei vakutandanisana naTagwirei recently akastopa the distribution yemota vehicles vakati aiwa party loyalty aingatengwi nemotokari aingatengwi nemari. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Nangome section medo za mafungiro enyu, musaona subscribe like chiti on the bell icon.